tenzi handi nangise umate pasipo dinochema kupinda munanga kumsoro utambare umambo wenyuwe kudenga mundi utemponesi kutinda kanyorwa dinoda kuziva kutinda kanyorwa mutsambare upenyu herenda kanyorwa tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asiro paro renyu rinondiponesa zvechidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa dzimba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngeruzi dzinorinda here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa. Rukariro uro rangu rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu chimwe ndichanyura zvangu kuti awikwa nedima tsitsi dzake ndokarira mumhepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu chimwe ndichanyura zvangu chirangano chake icho nechidzidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu chimwe ndichanyura zvangu apo anenge ouya neturi ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parutivi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye
Ndinofambira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zimwe ndichanyura zangu. Domutewera kweseko, ndadzidza kumusimbira, ndotondera kundifira, pamchinjiko weKalvari. Jesu wanditungamira, rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari, ndofarira mtemo wake, ndoda anditungamire, rudo rwake rwakanaka, rwaereswa paKalvari. Jesu wanditungamira, rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira, rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Jesu wanditungamira, rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Sangano dzvene raMwari tichakumbirwa tose kusimuka nehymn 285. Kune nzvimbo yakanaka, pedyo pana Baba, nzvimbo isina chitema, pedyo pana Baba. O Jesu mununuri, makatuma pasi, mutiswedeze Yesu, pedyo pana Baba. 84. Tendanye Mwari Jehova, iwi pasi nekudenga, kudzai Baba nemwana, nemudzimu unoyera. Amen. Tichakumbirawo kwese kwatiri takusvika panguva yekunamata. Ngatinamatei. Jehovha, tinouya kwamuri mukati menguva dzino dzemangwanana ano. Chatakukumbirai changu namuponesi chingovewo nesu panguva yemharidzo Jehovha yatava kunzwa inobva kumusoro kwamuri.
Jehovha nevaranda vamuchashandisa mukati memangwanana ano. Tisaone iwo Ishe wangu namuponesi, asi tione imi muchitaura nesu. Jehovha, tiri munguva dzakasiyana-siyana, asi chatinokumbira Jehovha, dai shoko iri ringasvika mukati mehana dzedu nekufanira kwaro Ishe wangu namuponesi. Chitungamirai kudzamara mharidzo yechinopera, tigowana zvizhinji zvatichadzidza kuburikidza neshoko irori. Unomunamatira nekutenda. Amen. Manhero akanaka vanhu vaMwari. Manhero akanaka vanhu vaMwari. Amen. Toda kutenda Mwari zvikuru. Mwari wokudenga atikomborere. Mwari atiitire zvakanaka. Musoro wenyaya unotiyo kana zvamubata. Kana zvaita sei sangano raMwari? Zvamubata. Jeremiah chapter 17 verse number 1. Verse number 1. Yes. Zvivi zvaJudha zvakanyorwa nepeni yamatare. That's right. Nomuromo wedhaimani zvakatemwa pamahwendefa emwoyo yavo napanyanga dzamaaritari enyu nguva dzose. Sure. Kana vana vavo vachirangarira maaritari avo nemiti yavo yakatsaurwa pamiti mitema pazvikomo zvakakwirira. Verse aneyo. Verse 2. Verse 2. Ndikuda verse 1. Chiverenga verse 1. Zvivi zvaJudha zvakanyorwa nepeni. The sin of Judah yakanyorwa nepeni yamatare nomuromo wedhaimani. Nemuromo wedhaimani. Zvakatemwa pamahwendefa emwoyo yavo. Zvakatemwa pamahwendefa emwoyo yavo. Napanyanga dzearitari enyu nguva dzose. Nenyanga dzearitari nguva dzose. Verse number 9. Verse number 9. Ishua. Moyo unonyengera kupfuura zvinhu zvose. Uye wakaora chose. Ndiani ungauziva? Tienda pana Jeremiah 33. Bhaibheri Mwari achimutsa muprofita kareko aisaita samazuva ano zvekungoti munhu angobatwa nemweya wake otomutsa chechi achiti ndamuprofita waMwari. Vakavata vari vaviri wotofuma wakutonzi prophet na prophetess sekunge zvinoitwa sexually transmitted. Kare Mwari achamutsa vaprofita aimutsa muprofita paine need yekuva nemuprofita. Reason yekutanga pada Israeri yatsauka Mwari ane shungu kwazvo yekudzokererana naIsraeri aimutsa muprofita pakati pavo. Tsiurapo Israeri idzoke kwandiri, ndini Mwari wayo, ndine shungu yekuiponesa. Saka Mwari paaimutsa muprofita aimutsa muprofita kuti agadzirese ukama pakati pake nevanhu vake. Saka pamutswa muprofita Jeremiah amutswa kuti atsiure Israeri pamusoro pezvivi zvayo. Ndokubva aona Israeri yakunamata vamwe vaMwari, Israeri yakuita zvakatsauka pamberi paMwari. Ndo Jeremiah paamuka achitsanangura zvivi zvako Judha shamwari zvakaita zvekunyorwa pamahwendefa emwoyo yavo. Yakanyorwa nemuromo wediamond. Diamond ukanodzidzisa is very sharp object. Saka vari kutiyo your sins are engraved. Your sins are tattooed. In other words, chivi chaJudha manje hachisi paari, chiri maari. Judha yaipa zvakadaro zvekuti Mwari akaitarisa anonzwa tsitsi yaenda kuseri kwekutoti kana iyo haichina simba rekuzviponesa. Chii chakanyengera? Verse 9. Moyo yavo yaivaudza kuti hamunomboipa muri right. Unoziva moyo wakauma unofurira even muridzi wawo. Hanzvadzi dzangu kuita henyu heart break even wanokuitisai moyo wayo wanzwa nekuvharwa nawo waridzi wawo. Moyo unogona kunyepera kuti mundara makanaka kudarika vanhu vese munyika ino iyi.
mugofamba usema kanaka asi mumoyo menyu mchizviziva kuti hakuna akaita seni. Even ukazvisimbisa shamwari hazvichinji moyo unonyengetsa. Tori right? Iyo ndo wasiri kuona. Kupfeka magirazi kusaona. Dai vaiona vangadai vasingakutsiuri. Maziso avo haoni zvakanaka, ndosaka wachipfeka magirazi kuti wanyatsoona. Ndosaka ukaona munhu akapfeka minisketi yake anoikweva kuti akwane. Iye ari kuudzwa nayo handikwani, iye achitaura kuti aiwa ndikakudzikisa unokwana. Moyo unonyengera even muridzi wayo ihombe iyo ichikutaura kuti ndiri pfupi. Ndozvirimo. Ane moyo unogona kunyebera kuti uri right, iwewe uri right. Saka zvaanotaura anoti ndoda kubvisa hembe kuti vanyare. Hamuna kunzwa zvandataura? Anofanira kunyara ndiani? Abvisa hembe here kana kuti wabvisirwa hembe? Abvisa hembe anofanira kunyara, but anoti ndoibvisa kuti iwo wadi sangano vanyare. Moyo unonyengera. Saka condition ya Judah, regera ndibatsirwe nebhuku raRomans chapter 7 kuitsanangura zvinogona kuita kuti ndiibata. So chapter 7 of Romans verse number 5, chii chakaitika kuJudha? 7 verse number 5. Verse 5. Nokuti panguva iyo tichiri munyama, pataimi yataiva munyama, kuchiva kwezvivi kwakamutswa nomurayiro. Kuchiva kwezvivi kwakanomutswa nemurayiro. Kwakabata mitezo yedu, ndokubata mitezo yese yenyama, kuti kubereke zvibereko zvinoisa kurufu. Kuti kubereke zvibereko zvinotungamirira vanhu kuenda kurufu. Saka Romans ari kuti pataimu yatatiri panyama hatina chatakamboziva henyu. Taitofara tichijoila pasina kana chimwe chete chinotivhundutsa. Kwatiri taitoti titori vanhu vari right kusvikira paintroducwa chinonzi mutemo kwatiri. Unoziva hanzi chivi chakapinda munyama chikanoparadza mitezo yese yenyama. Jeremiah chapter 33 yajamba yanga yati ndoda kuita a new covenant na Israel. Ndoda kubvisa mutemo pamahwendefa ematombo, ndoisa mutemo pamahwendefa emoyo. In other words, Mwari ari kuti mutemo wanga wakanyorwa pamatombo nemunhu waMwari hauna kunyorwa naMozisi, wakanyorwa naMwari nemunwe wake. Anyora nemunwe wake ndokubva Mozisi adzika achibva mugomo ndokusvikira Israeri yakunamata vamwe vamwari. Bhaibheri rinoti Mozisi akaita hasha akapwanyikira ipapo. Eish, akanyorwa nemunwe waMwari akasatsemuka, but Mozisi ane hasha akamabata akatsemuka. Saka kune vanhu vane hasha dzinorura chaizvo, ndokubva aita hasha. Bhaibheri rinoti enda unoyeza matombo akafanana neekutanga, uye nawo mugomo usakopere zvandakanyora. Dzoka nawo mugomo, ndoda kunyora ndega nemunwe wangu. The seriousness of the law inotaura kuti haazi munhu akainitiata, ndiMwari mbune pauzima. Saka mutemo hauzi wemunhu, ndewaMwari. Dai waiva wemunhu, Mozisi akanzikopera pawadonha, Mwari anoti dzoka ndoda kunyorazve. Ndobva Mwari anyora. Saka Mwari akuti ndoda kubvisa mutemo uyu pamahwendefa ematombo, ndoaendesa pamahwendefa emoyo. Saka Mwari paakatarisa Judha aifanira kuona mitemo yake yakanyorwa pamoyo yavo, but instead paisava nemutemo pakanyorwa zvivi zvavo. Saka kana Mwari akatitarisa, he expects of us that pamoyo pedu pange pakanyorwa mitemo yake, but instead paanotarisa moyo yedu anoona pakanyorwa zvivi zvedu. Saka Jeremiah akuti patime yataiva munyama ndo pakaitika problem. Chivi chakapinda man, vachaparadza mitezo yese yenyama.
Saka behavior yatanayo imhaka yechivi chakapararira munyama. Ndikufunga kuti kuJudha patime paisada kubvunza kuti imi wane kuvaroyi nai mazuano vari kuroya sei kuChipinge. Ndokwandakawanza kuna varoyi vakawanda. Vanonge vachitovhairirana kuchikoro, mwana waSakala newaSelemani, hakuna anoroerana nababa wangu, raini rino rose. Kana une nharo handi tinovata. Vanhu exercise mapowers. Sakala achitumira mheni yangu ichitera tosangana mhepo. Mbavha haiwa pano makagara ipapo tasari paside newe inenge tori mbavha iyoyo. Ende ukanotarisa chivi chataurwa apa, chivi chokuchiva, covetousness, hachizi kunze, chiri mukati. Anotoimbira agoparidza agonamata agoita mabasa makuru, asi mukati akaora zvekudaro. Verse 12. Verse number 12. Verse 12. Naizvozvo murayiro mutsvene nomutemo mutsvene wakarurama wakanaka. Saka 1 John now anobva atiudza kuti chii chinonzi chivi. 3 verse 4. Chinonzi chivi kudarikwa kwemurayiro. Saka chakawira murayiro kutizivisa nemadire. Kana watora chinhu chemunhu usina kupiwa waba. Saka basa remutemo raiva rekutizivisa kuti chii chinonzi chivi. Mutemo shamani hausiriwo wakaisa chivi muna Judha, agara anga ne chivi chake. Isi tinozoti munhu imbavha because abatwa ine mabhisiketsi emunhu. Aiwa kutora ake mabhisiketsi azotora but agara itori mbavha mukati make. Ispring rakatsikwa ukabvisa gumbo rinotushura munhu ziso. Ivi vanhu vane BP pamunotora chimeshini chache ndo chinoisa BP muwanhu. Muruti kudiwe wagara une BP yako, basa reBP machine kukutaurira yakakwira here kana kuti yakadzika. Saka kana pasina mutemo hatina mutadzi. Chese tiri watsvene. Unless there is a law, ndo inotaura kuti shamwari BP yako yakakwira enda unoadmitwa nachiremba. Aiwa yakadzika, relaxa, ramba uchiita zvauri kuita kuti irambe iri right. Amuri paire chechi yamwari. Saka abva ati pavhesi ya12 mutemo wakanaka. The law is good. Dai tisina mutemo warume tiri munyika yamadiroka ega. Hapana nokuvhunza. Umwana unotenga mota yake kuCroco Motors, achipedza kuibhadhara mumwe oitora oidhiraivha, achifamba nayo mumwe ochera road, oti haucross nepangu pano. Pauri kuchera mumwe achichera iwe uchidzika uchinomupopotera, mumwe achitora matayi acho oti mwana wangu anoda chekupusha. Muri peri chechi yamwari. Inyika yemadiro hapana anobvunza. Saka the law is good, inoisa order muvanhu. The law is good. The law is perfect. Why? Be ye perfect, for your Father in heaven is perfect. Saka mutemo unoratidza character yaMwari. Mwari watinonamata. He is a perfect God. Saka mutemo now basa rawo kuratidza character inodiwa naMwari. Hatizivi zvichazovei, asi kana Kristu achionekwa tichafanana naye. Pakuti kudii ari kutsvaka vanhu vane character iri pamutemo wake. Yeah. Temo uri right. Saubvisa. Uri right. Ndo basa rawo. But verse 14 inoti kudii werenga shamu. Verse number 14. Verse 14. Nokuti tinoziva kuti murayiro ndo mweya. Murayiro now ndo mweya. Asi ini ndiri wenyama. Yeah. The law. Mutemo zvauri. Yes.
icho chakaberekwa nenyama inyama. Ndosaka mwana wako aine behavior isinombonyanyosiyana neyako uri mudiki. So chikomana chekumba kwedu ndokubva chatanga kukwira pa TV stand. Ndokubva ndauya ndikati handidi kukomita meta pamba panapa neTV yangu iyo. Unoziva kuti inoita mari. Ndokubva mai vake wabata dumbu rawo ndakabata because ndandoda ukasacrifice. Ndokubva wakabata wakati uda kuzama kudini ndikandoda kukwira naye Moria patinodzika kane car right. Zvikanzi aiwa usamudaro. Abata dumbu rake akanzwa pakachekwa paya akati yo mwana wangu anofira mara. Ndobva afonera mbuya wacho bataipo mwana wenyu kuno akundijairira. Chi abata mukomana anoda kukwira naye Moria. Mai wacho anoti ko iye aita zvishoma here. Aikwira pakicheni unit yangu otora makapa anga achidonedza chakaberekwa nenyama inyama. Amuripere cheche kudenga inyama. Unaweza kuona kuti behavior yemwana wako newe inogona kunge yatova times 2. Hasha dzawangaonadzo pamwana wako dzapetwa. Kakunyima kawangaonako ndo manyimiro akewo futi. Iwe waisadenwa kayo uri muduku ukatorewa bhora rako waita sei. Hasha idzodzo unodziona pamwana wako chakaberekwa nenyama inyama. But zvakunzi mutemo ndemweya unotsvaka avo vakabhabhatidzwa vakagamuchira mweya mutsvene wabva waita sei wakararama zvinodiwa nemweya kuti wabereke chibereko chemweya. The law is spiritual. Saka atakwi nevanhu vese vese anodriva mota ndeane license. Driver usina wanokumisa tepei license handina burukai mukoma hamuna chekufambisa muroad. Hamuripere vanhu vamwana. The law is spiritual. But the problem ndeyangu sakala ndiri munhu wenyama. I love Africans. Kana munhu akatadza anototi ndiri munhu wenyama. Ndiri munhu wenyama ndinokanganisa. Ndosaka poto yatsva iri pamoto ndiri munhu wenyama. Kukanganwa ndinokanganwa saka ndazowarairwa ndakatarisa ziwoti ndozvaita kuti poto ite senai itsve ndiri munhu wenyama. But the law is spiritual. Usauatake panyama ndezvemweya. Mhondo yatinayo vanhu vamwari haisi yenyama neropa asi ndeyemweya. Usairwa panyama. Dambudziko rechechi kuataka zvinhu zvemweya nenyama. Ndosaka tichitungwa nemadhimoni. Kuataka zvinhu zvemweya tichishandisa nyama. Anokutaura kuti chechi ino ndakaipinda kare ndikatenda maprayer band mazhinji. Kusadaro akabvunzwa wakomana vayo vakanzi po I know. Ko imimi ndimanani. Hamuripo here chechi yamwa. Saka inini ndiri munhu wenyama. Ndakatengeswa pasi pechivi. I love this one. Chirungu chinoti I've been sold under sin. I've been sold under the influence of sin. Takaberekwa nembereko yechivi. Ndosaka kutadza kuri nyore pane kuita zvakanaka. Mese mukanzwa mutori nemazita pachikanga panapa ekuti mukanzwa kuti aroorwa akachata. Mese munoti achata ningi kuchata. Zvinotoshamisa kunzwa kuti munhu aita zvakadini aisangano zvakanaka. Nemhaka iyi we have been sold under the influence of sin. Saka pfungwa yekuita zvakaipa yakazara kupfuura yekuita zvakanaka. Ndikaudza maizimanya zvandazoita shamwa wadii Selemani ndatora bhaketi renzungu ndikaendesera mai Jaunda. Unoziva kuti anoti kudii panzvimbo yekuti aiti waita basa anoti wadiwa painini. Hamuna kunzwa zvandataura. Ndozvatiri wadii waitira inini mumusoro medu hamuna chiri raiti kutadza ndokwakazama. We are saturated with the sin.
Mwana wangu chai ukamtarisa kukatarisa soka mwana kako unotoona kakutotsinzija maziso. Iwe akutaurira kuti kana iwewe uchitsamwira munhu unoita zvekutsinzinya ndiani? Kukadzidzisa Genesis 1:1. In the beginning God created the heavens. Unoita 1 week uchikadzidzisa. Ngakaende panze kobva kanzwa inzwi rekuti tsek tsek kachizvika vanhu vakuru vachingosvika chete akakabata Yes and Man's tsek aribata nguvai takaberekwa nembereko yechivi. Yes. Muribere chachemwa? Yes. Very difficult kudzidzisa mwana kuita kururama. But very hard actually. Kana paine syllabus yakapusa kudzidzisa mwana kuita musikanzwa. Atori nguva kanekabata. Kanekabata. Izvezvi vana vedu kuvadzidzisa himbuku anotambura. Yes. Kanotambura. Kuti abate verse 1 chairo apo Jesu anouya inomutambudza. But kakangobuda chete ngiriri pa kakurova toki kubva kumusoro kusvika kudzasi. We have been sold under the influence of sin. Yes. Zika, verse number 15. Verse 15. Nokuti zvandinoita handizvizivi. Sadari. Nokuti zvandinoita zvisi zvandinoda. Asi zvandinovenga ndizvo zvandinoita. I love this version. Yes. This verse number 14. The Bible says, verse 15, I do not understand my own actions. Yes, my own action. Don't have a problem. I don't understand. My own. Not my actions my own action inini wacho. Anditozvinzwisisiwo kuti ndiri munhu akaita sei. Yes. Nonyepa. Timona wakambokwira pasi simuzai maoko. Chero. Okay. Wakambopinda mutaundi remamutare simudzisai. Good do. Wakambodya chingwa mazuva chakudhura simudzisai maoko. Exactly. Vangani vedu vakamboenda kuHarare. kuHarare wakamboenda paHarare. Tauni re Harare yese simudzisai maoko ndikuone. Wonderful. Unoziva mukuru wenyika simudzisai maoko ndikuone. Vese vanomuziva. Powerful. Ndoda mbavha dzese musimudze maoko ndikuone. Varoyi vese simudzai maoko ndikuone. Wakadzi vese wakadyisa varume simudzai maoko. Wasikana vese wakabvisa mimba simudzai maoko. Ndoda vakomana vese vanowata nevasikana vavo simudzai maoko. Vese vanoba zvipikiri kubasa simudzai maoko. Hapana anosimudza nekuti zvatinodaka sandizvo zvatinoita. Yes. Dai taizvida manje we were going to be very proud. Mbavha simudzai maoko dzaitoita zvekusimuka dzimwe dzomira pamusoro pemabhenji. We understand zvatinoita shamwari kana nesa hatizvidi tinotonyara nazvo. Pano kuisa screen atimboratidza nemafaira emukadzi wepatsima handiti akavhurirwa mafaira. Ndoda timbovhurira nemafaira. Handida akawanda. Ndoda ewiki rino bedzi tiri paMonday ndizvo. Nhasi chete. Sunday, Monday, up. Hakuna nomira. Zvatinoda shamwari sandizvo zvatinoita. But maona here wakamboenda kwaMutare, we are proud of it. Vangani vedu vakambokwira bhazi, we are proud of it. Vanoziva mukuru wenyika ungararama usingazivi mukuru wenyika. Tese tinosimudza maoko, we are proud of it. But kana pakutaurwa nyaya yechivi, we are very much ashamed. So Paul is right. Yes. Ari right. Yes, true. Mutemo shamwari unotsvaka vari mumweya kurarama zvinodiwa nemweya kuti wabereke chibereko chemweya. Asi ini ndiri munhu wenyama. Muri pere chechi shamwari? Ndiri munhu wenyama. Uri panani? Handei shamwari. Handei kana ikadaro. Verse number 16. Zvino kana ndichiita zvandisingadi ndinobvumira kuti murayiro wakanaka. Zvino handichini ndinozviita, asi zvivi zvinogara mandiri, nokuti ndinoziva kuti mukati mangu. Verse 16. Zvino kana ndichiita zvandisingadi, kana ndakubhihevha mabhihevhera, ndinobvumira kuti murayiro wakanaka. Ndabvuma mutemo uri right. Asi kuti hande zvino handichini ndinozviita, asi handisi ndakuita zvinhu izvi, asi zvivi zvinogara mandiri. Asi chivi chinogara mandiri. Uya atanga achiti aiwa problem mutemo.
Pawakaintroduced kwandiri wakandiexposa. Obva wandisiya ndiri pachena. Ukaudza vanhu kuti uyu musamuone nyakadai. Imbavha. Ndikazama kutsinzinya mutemo ukati uri mbavha chete. Ndikazama kurara pasi pembedha ukati kunyangwe uri pasi ipapo uri mbavha chete. Zvikanzi aiwa man, problem auti mutemo, ndini ndine problem. Ndechi zvandoda kuita sandizvo zvandinoita, asi zvandisingadi ndo zvandinoita. Ndokubva azitaura kuti no man, ndazoona problem. Kana mukanzwa kuti ndiri kubheheva mabhehevhero aya handisisiri nendiri kuzviita, mune chivi chinogara mandiri. Yes. Muri paizvo chama? Yes. There is a sin. Yes. That dwells inside me. Chindapo paari kunyora vhesi. Anga asina kueduka, anga akupinda chechi. Anga ari panonzi pa pre-conversion period. Ari kuti zvenyika ndichazvidi. Ndauda kuita zvekunamata. Pataimi andichadi ndauda kuita zvechechi. Zvenyika zvikati unonyepa. Unoenda sei? Pane dzatina kupedza. Mbodzoka. Saka uri kuona zvivi zvaJudha. Zvakanyorwa nepeni yamatare. Pamahwendefa yamamoyo yavo. Saka pari kuita Judha behavior iri kuti varume tiri kutozama, hatisiri isu tiri kuita zvinhu izvi, but mune chivi chakangwirira mukati mangu. They are engraved inside me. They are tattooed inside me. Pane chivi chinogara mandiri. Saka Jesu anounzerwa mumwe mwana. Mwana uyu anga achirwara kwenguva refu. Mubvunzo wacho unonzi mwana uyu akatanga kurwara rini? Zvikanzi kubvira paucheche hwake. Saka mwana uyu haana kutanga kurwara makuseni. Zvakatanga kare. Akatanga ari mahabits. Achirova vamwe kuchikoro. Achiregwa. Ndokubva afamba akatanga kurova vamwe mumastreets. Varegwa kusvikira achekerwa nyora. Iko zvino akarova munhu mbama panoita sepafambwa nechitima. Mazona kutanga nhasi? Zvakatanga kubva paucheche hwake. It was a habit that was cultivated and it became a character. Zvatomukati. Unoza kune vanhu vatori pano vekutoti even achitaura hagoni kutaura line rikapera asina kutaura vulgar word. Muchitaura nyaya dzakanaka chaiyo. Jesu anoponesa, anozoita so. Haashoti mulaini iroro kuisa rimwe word riri vulgar. Sin that dwells inside me. Verse number 18. Nokuti ndinoziva kuti mukati mangu imo munyama yangu hamugari chinhu chakanaka. Ayo pane pawatiza 17. Zvino handichini ndinozviita, asi zvivi zvinogara mandiri. Nokuti ndinoziva kuti mukati mangu, right inside me, imo munyama yangu, in my flesh, hamugari chinhu chakanaka. There is nothing good that is inside. Ona matangira wakaita. Wakatenge wewe utori right. All right. Waingotora dou chete. Yes. Yes. Wesamkanwa. Yes. Otiza. Orarama seusina uridya, iwe waridya hako. Ndobva mumwe musi wasvikirwa warisanganisa nembambaira. All right. Ndobva wadya. Maibva wasvika pawanyembera unga unotsvaga mutsvairo. Yes. Ko uri kuitika ntaga mutsvairo. Mai wako akazviziva idowi. Yes. Ndobva wakurega. Yes. Ndobva wakura. Right. Ndobva watanga kuti no man, mbudzi here inodya payakasungirirwa. Ndandibiri munhu, ndinobira Murungu. Munhu ana zvinhu, Murungu ndiye ane zvinhu. Saka handibiri vanhu, ndinobira Murungu bedzi. Ndobva wafamba mbijana pawatanga kubira vanhu mumatepi, mumaraini medu tikamashaya, maamburela atasiya panze tikamuka asipo, bhutsu nehembe tikasvika dzisipo. Iko zvino wa serious, waakuba even zvemba mako uchitengesa. Wakatanga uchiitira upombwe kubasa, kadana namasekretari, kaseta haiwa hausi kunakidza. Ukati haiwa iko zvino ndoda umbodhilana ana mai nini.
waningine wemukadzi wako ukadhila nawo yese ukawamitisa kozvinowana wacho wane nzeve dzakafanana nedzako ukarega kati hazvisi kunakisa ndoda kupinda mulaini rino ndoda kutanga newe machi ukatora wana geti nawana gire ukawapedza kati aiwa ndoda mati wana tino nawana tana ukawapedza iko zvinowa serious even mwana wako unomuchiwa unoda kuvata naye waipa wakatanga ucharoira kure muroiroira kure wari padhuze wagokutya but iko zvino wa serious even vana vako vaakutya ari kuti right inside me there is nothing that is good. Ende pamberi pacho mbichana famba mbichana nokuti kuda kuripo kwandiri. To will is to do. Kashungu sakala kekuita zvakanaka mandiri karimo. Ndakatombotaura handichadi kuita makuhwa na mai murape. Handichadi ukandinzwa futi ndichitaura makuhwa mundivhunze ukachera kagomba tu handizodzokorore. Tu handiti futi makuhwa. Ndichafamba ndakavhara muromo wangu. Mamukasai handichadi kuita makuhwa. But iko zvinowa to serious. Ndidi kuba chafamba ndakaisa maoko angu muhomwe ndiregedza kuti ndikaona chinhu ndoba kufamba wakadaro patina nhasi even wakaisa maoko muhomwe unozongoona chinhu chacho chamuhomwe mako. Handichadi kuita upombwe saka ndichafamba ndakabata zipi yangu kuti ndiregedza kuivhura but even zvakadaro uri wese mumusoro mako makazara pornography. Handichadi kuona wakadzi vasina kupfeka saka ndichafamba ndakatsinza nyama zangu unotumira vese vakatraya kurwisa chivi nesimba ravo chakavakudubura chikavawisira pasi. Uri panani? Sikanzi kuti nokuti kuda kuripo kwandiri asi kuita zvakanaka ukomanako enda nokuti zvakanaka zvandoda handizviiti asi zvakaipa mani ndo zvandiri kuramba zvandinoita. chiendera mberi zvino kana ndakuita zvandisingadi handichini ndinozviita asi zivi zvinogara mandiri. Chivi chinogara mandiri. Saka anoti murume uya asvika kuna Jesu. Shamwari problem yakatanga rino sokanzi kubva pauchechi mwana akatanga kubhevha mabhevhera kubva paudiko hwake. Sokanzi chii chinoitika? Sokanzi mwana uya anoti pane chimweya chinouya paari chinoti kana chamubata chinomuwisira pasi anogabhagabha obuda furo. Saka mweya uyu shamwari haugari uri pamwana nguva dzose unotoita zvekuuya ende kana wauya unomubata zvine simba wamuwisira pasi. Kantaure nawakadza wakaenda kuleba nandakuendako ndakangonoona chete wanoitwa operation waya even wakangoitwa chero maoperation vanokutaura kuti kana maoperation aitwa chiremba aita zvakanaka zviri right yobva yapera 3-4 years down the line kubva kwabuda rimwe gore ndinoda rinobuda nepamozambique rine chimwe chando sechakabuda musi wechipiri last week chinenge chitatu. Zvinonzi panobuda guti iroro mudumbu mako unotanga kunzwa pakaitwa operation ya pachirwadza sekunge chironda ichocho chichiri fresh. Chii chakaitika? Operation yakafamba zvakanaka but chakaitika pachironda ichi pakasara inonzi scar tissue, a reminder that pakano apa pakamboitwa operation. Saka ari kuti panoita guti operation iyi ndo pandinonzwa kuti pane zvakasomboitika mukati mangu. Saka muchinda uyu ari kuti pane chivi chinogara mandiri chandakararama panguva yandaiva panyama. Ndararama ndiri panyama zvinonzi kana simba racho nehavi yacho yechivi ichi kana chichinge chauya chinondibata zvine simba. Inonzi the lower passion. When the lower passion comes inondibata zvine simba. Kana yandibata inondiwisira pasi. Ndafanana nemusikana uya zvinoti kana zvamubata zvomuwisira pasi. Hanzvadzi yangu iyi zvakamubata rimwe gore ari mba akavata mushe tatonoka madhoo edu ese tavhara madhoo hande tinorana ngatiramei tanamata nguva yekunamata apo tinomo yedu inopukunyusa pakubatwa. Hanzvadzi yangu ichiimbisa ngatinamatei amen mwari tirwirei patakuenda kundovata
ndokubva taenda unovata. Tarera upe usiku shamwa. Chii chakaiteka zvakanoti zvauya. Hanzvadzi yangu yakarara. Ndokubva yamuka ikati kana havi yacho yanyanya, akaizama ari one, akanzwa seinomukurira. Ndokubva apinda pawindo repatoilet, akapakwana, akabuda, akanosunungura marasta ese echikanga. Patakambokira dho makii mumba, ndokubva tashaya anopinda. Ndobva tawirirana, ndiani angapinda mbawo. Ndokubva vanhu vese vataura kuti ndiani angapakwana. Mai wacho wakati, musikana ndiwe wechidiki, mai handingakwira apo. Chipinda nepawindo apo, upinde utore makii. Akati nemasimbiri angu aya, kukwana pawindo retoilet hazvigoni. Tikatora kamwana kepa next door, ndokatazoisa pawindo kakaenda, kakanotitorera makii tikapinda mba. But musi wazvakamubata akapakwana. Kumpa mvura 2 liters yemvura, anoizama agoshayiwa simba nayo, agotanga ukachidza achikosora. Chii 2 liter yandikurira, but kana zvamubata anopedza 20 liter yamasesa ari 1. Takaenda naye kumusha dzarowa, tikasvika tikagara mukicheni. Ndokubva chiutsi chikapinda mukanwa make, chikamukachidza akakosora seachabuditsa ura. But mumwe musi akati zvamubata, havi yekuda mbanje, havi yekuda fodya yamubata, akapedza briki re20 Madison ari 1. Hazviitiki pese pese, zvinoitika chete kana zvamubata. Pamwe mai vari pano pakadonha mukotwe tiri kudhoka, vakasvituka sewachachikoka mbabvu. Chii mai? Vakati padonha mukotwe. But kana zvabata vanoita sei? Vanogata bere nenyoka vanosungira muchiuno. Hazviitiki pese pese, zvinoitika bedzi kana zvamubata. Kupfirirwa nemwana kumesoso, mate tu tete vanopopota. Ungandipfirire mate kumeso, unondiziva kuti ndinoita basa rei. Achishauta mwana, but zvikamubata anogara padhoo ng'anga, ogara ipapo. Bhutsi dzoti hatipindi, munopinda vanhu vakapusa. Opinda imomo, ogara pasi mune zvinhu zvakafa, iye ega ndiye mupenyu. Agara imomo, ng'anga inoisa mvura mukanwa. Makanga mapedzisira kugezwa 3 weeks back. Munei? Mune zvipakanwa zvefishi zvehowe, mune zvipakanwa zvemangu. Angadya nyemba nechibage, iko zvine nguva yenyimo. Abva adya namaputa ane nzungu, ndokubva aisa mate mukanwa, osipa kumeso kwawo kuti ndoda kubvisa mamhepo. But pawanga wari right, mwana akasvipira kumeso, wakati usada kundijairira. Hazviitiki pese pese, zvinoitika chete kana zvamubata. Kuuya naye panapa toda kukoma koma, mukomana anenge achikoma chikoma koma pesa apa, shandisa maoko akasikana wa usiku ari 1. Kana zvamubata anosenzesa maoko iyayo kwaita mukadzi wake. Tatenga magaka toda udya, iye anotora rimwe chete rekuenda naro oriita murume. Hazviitiki pese pese, zvinoitika chete kana zvamubata. Kumpa mavhesi haabati, but dzakila tii haana problem nadzo, anodzibata dzese. Hazviitiki pese pese, zvinongoitika bedzi kana zvamubata. Maizimanyi endai kuchikayo, anofamba road yese achipopota, akatakura 20 kg yehupfu, achitaura kuti unganditore shuwa, wakanditora kumba kwedu takagara zvakanaka, baba wangu inini waingotenga chibage chavo, waingoya nehupfu uchibva kushopu, iko zvina kunditakurisa 20 kg kundiendesa kumashopu. But kana zvamubata anotakura murume ane 60 kg, omuisa mudenga, omuisira pasi, anoita seachamujagila, omubandira uko. Hazviitiki pese, zvinoitwa akabatwa. Kumpa sabhasku mai, ndimune sabhasku nhasi, haana mashoko akawanda. Imi tinofanira kuti titende, ndiko kutenda kwangu mangwanani ano. But kana atsamwa anopopota, zuva richibuda agoudza murume, zvipikiri zvaakabva kubasa, vana vaakamitisa, vanhu vaakavhara, anowanepi mashoko. Hazviitiki pese, akabatwa. Vamwe mai zvakavabata zvikawakwidza mumugamutiri, wari padenga ipapo, ndokubva mweya wacho waenda, ndokubva wasara wari padenga. You can all imagine what happened. The higher you go with the devil, the harder you fall.
hakuna akakwidzwa naSatani mudenga akagarama akawana comfort. The higher you go with the devil, the harder you fall. But the higher you go with my Jesus, the more you desire to be like him, and the more you wish to be like Jesus. I'm learning to lean on Jesus. Verse number 24. Verse 25. Ndiri munhu ari pakutambudzika. Ndianiko achandisunungura pamuviri worufuru? Mwari ngaavongwe naJesu Kristu Ishe wedu. Naizvozvo nomurangariro. Wakadaro shamwa. Toa kuti. Waribe msandoone ndichida iso. Ndiri munhu ari pakutambudzika. Yes. Chindoona ndakadai iso. I'm suffering. Mamuzoni. Because hazviitiki masikati. Zvimwe zvacho zvinoitika manheru. Hazviitiki takaungana seboys. Zvinoitika ndawanhu. Pandakatora Christ our myth, ndaifunga kuti takasimba pachigafa. Pati manheru avi yacho yauya. Imatenga gas kuti tibike. Indinoritora robika inini. Hazviitiki pese. Zvinoitika ndiri ndoga. Kana zvandibata zvinondishaisa simba. Ndiri munhu ari pakutambudzika. Ndianiko ungandibatsira? Ndakatariswa nevanhu vanoda kubatsirwa pano. There are people who are suffering. Watambura nechitema chiri kuvanetsa usiku nesikati harari, achifunga ndingaitei kuti ndisununguke, ndingaita sei ndatambura vanhu vaMwari. Ndafanana naJeremia ari mukati megomba, akandwa imomo nekuda kwevhangeri, ari imomo. Bhaibheri rinoti akanga arimo kwenguva refu. Vanhu vakati onai shama, gomba rapinda Jeremia rine matope anonyuramo, mvura ikanaya anofiramo. Jeremia ari kudedzera, ndiani ungandisunungura? An Ethiopian man anoenda anonzi Ebed-Meleki anoti, mambo, Jeremia ari mugomba, toita sei kuti abude? Akaramba arimo anofiramo. Kana ndikuudzei vanhu vaMwari, kune vanhu vari kutsvaka kubatsirwa nevanhu vanopinda chechi. Kune vanhu vari kutsvaga kubatsirwa naJesu wapakauvhari. Vanotambura, vanonetseka. Iko zvino havana mufaro, vanochema kwadokerei. Nemhaka yei? Pazvinodoka ndo pazvinonyanya. Ndiani ungandibatsira? Pamuviri werufu ndinofiramo. Kana ndikaramba ndirimo ndinofiramo. But I like Jeremiah, when he was inside the pit, the Bible says anonzi endai munomusunungura. Mukomana anofamba achitsvaga Ebed-Meleki, ndoda vanhu vanofanira kundibatsira. Ndokubata mukomana wekutanga akati, no, you are not strong enough, let me look for another one. Ndokubva abata mumwe musoja akamusheka sheka akati, you are strong, follow me. Ndokubva afamba akabata mumwe akati, iwe ndiwani? Akamusheka sheka akanzwa ane simba, follow me. Ndokubva vaenda, vanonzi vanosvika pagomba rakanga rina Jeremiah. Ndokusvika ipapo anotora machira, atora machira, zvinonzi haana kutora machira manyowani, akatora mamvemve kwakumasunga akagadzira tambo yakareba, ndokuikanda mugomba. Ndokuudza Jeremiah, bata, kana wabata toda kusimudza. Pari kutsvaka vanhu vanofanira kubatira. Usarega kubatira, wasina kubatira hawasunungurwi. Ndobva abata, zvinonzi ari imomo, anoisa pama-armpits. Ndokubva abatira akaisa ma-armpits. Vakomana vakasimba vanotanga kumudhonza, ari imomo achibuditswa mbijana kusvikira Jeremia aenda pamusoro. Chii chakamuponesa? Mamvemve akamubatsira. Dai wakatora jira nyowani raienda rikamucheka ma-armpits, but haona kudaro, wakatora mvemve rikamuponesa. Ndokubva Jesu auya akabarwa nemhandara Maria. Ndokubva auya nyika akararama saAdamu kuti aponesa Adamu wechipiri. Adamu wekutanga akararama saAdamu wechipiri kuti aponesa Adamu wekutanga. Akabarwa saAdamu, akararama saAdamu, akadya saAdamu, akafamba saAdamu, akaenda saAdamu, akagara saAdamu, akavata saAdamu kuti aponesa Adamu kubva kuchivi chake. Ndokubva aenda akaita sei? Akabhabhatidzwa achiudza Adamu, tinofanira kuzadzisa kururama kwose. Akaedzwa naSatani akati hazvina kufanira kudaro. Nemhaka ye munhu angararame
nechingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobva mukati meshoko raMwari. Akabuda imomo ndokubva atanga kurarama, akafita the 5,000. Jesu achirarama ndokubatwa akaroverwa. Nemhaka iyi aizviziva general vanhu havatendi kuti munhu anoponeswa pasina mavanga. Nemhaka iyi munhu aita akatenda aifanira kunyorwa chimwari chake pamuviri pake. Saka aitwa mamvemve, onyorwa chitatu. Kana achitenda mushumba, shumba ainyorwa kumusana, ainyorwa shumba yacho kumusana, nekuti ndo yaanotenda. Saka chinyaya chamavanga Jesu akachinzwisisa. Havatendi kana munhu asina kuiswa mavanga. Ndokubva arohwa, ndokubva abatwa, akaiswa pamuchinjikwa, ndokubva aroverwa. Mumusoro make mukabuda ropa, mumaoko nemakumbo. Jesu akaitwa mvemve paKalvari kuti tipone. Akati ndinoitwa mvemve kuti vana vaponeswe. Saka verse 25 yabva yati, thank God, the answer is Jesus. Ndo mvemvere paKalvari kuti vanhu vaponeswe. Saka muimbo wekwedu anoti ungasununguke muchitema mune simba mumaropa aJesu. Saka akuudza Adhamu, chamari ona chamari zvavakufanira kuita Judha, iwewe chivi chako chamwirira, hauchagoni kuzvisunungura. Saka ndauya kuzokusunungura. Kana ndakusunungura handigoni kubvisa mutemo wangu kuti ndiakomodhete mutadzi, but zvandinogona kuita kuenda kunofira mutadzi. Nemhaka yei, the wages of sin is death. Saka ropa raifanira kudeuka kuti munhu agone kuregererwa. Hatigoni kuti tibvise mutemo toti mutadzi chipinda hako denga. Tinofanira kumita the requirements of the law. Panodiwa ropa, ndosaka ndadeura kuti iwe upone. Kana ropa radeuka, iwewe wakufanira kuita sei? Handisi kuda kuti uregedze kuchengeta murayiro. Aiwa, ndoda kuti udzokere pamurayiro. Wafesa mutemo uine confidence, ndakaponeswa naJesu. Saka hauchengeti mutemo kuti uponeswe, unochengeta nekuti wakaponeswa naJesu. Saka Paul akuti handisisirini ndakurarama, asi Jesu akurarama mandiri. Hauponeswi nemabasa, but kana Jesu akurarama mauri, uchaita mabasa anoita kuti uponeswe. Ndoda kunamata. Ndanoti Mwari ndibatsire. Ndiri munhu ari pakutambudzika. Ndianonga ndibatsire. I've been suffering with sin, but I want this Jesus to save me. Unoziva kuti kune vanhu madini nemadiri vanokutsanangurira kuti warumeka, kungoti hauibati. Havi yandanayo yechivi, havi yacho hauigoni. Kana havi mbanje yapa ndiri, unoona ziso rangu rinokura kunga tennis ball. Musoro wotendera kuti zvekuti kana ndikasabhema mbanje idzotso handigoni kupona. Anosanangura simba rechivi kudarika simba raJesu rekukurira chivi. There is power, so much power in the blood of Jesus. Ndanoda kunamatana nemanherano anoti Mwari ndibatsire. I need the power of Jesus to set me free from sin. Kana uri munamato wako simukati wenenguva yekunamata. Asiya Jona anoti wakamugamuchira, akavapa simba mani kuti vanzi vanakomana nevanasikana vaMwari. Mune simba mani, simba rinoshamisa mumaropa aJesu. Vaimbi wekwedu uyai muimbe, ungasununguke muchitema mune simba mumaropa aJesu. Ndinoda kunamata neni atonti euti pane pazvinombondibata, pane pazvinondibata, zvinondishaisa simba. But Mwari ngaaongwe naJesu. He is the solution to sin. Uya kuno kutwenenguva yekunamata. Anoda kundijoina, come. Ndoda kunamata newe. Ndanoda kundijoina, come. Famba uchiuya. Ndoda kunamata newe. Imba iwe imbe wekwedu. Anoti Mwari ndibatsire, zvinombondibata. Euti. Pane pazvinombondibata. Inini zvinombondibata. Uya tinamata. Uya tinamata. Zvinoti zvikandibata. Euti zvinombondibata. Ini zvinondibata. Zvinondibata chaizvo, but ndoda simba raJesu. Famba uchiuya kuno. Toda kuva nenguva yekunamata. Come. Uya tinamata. Uya tinamata. Ndinoda kunamata neni manhera anoti Mwari ndibatsire. Come. Uya tinamata. Uya tinamata. Just walk. Vaikoko uchiuya kuno. Tive nenguva yekunamata. Come. It's not a sign that you are too sinful. You are just acknowledging the power of Jesus to save. There is power, so much power in the blood of Jesus to save us from the uttermost to the uttermost. Come.
thought zinondibata ini zinondibata ende zinondibata zvine simba but ndoda simba raJesu rindibatsire. Come, uyatinamati. Mune simba shamwari. Uyatinamati. Ndinoda unamata neni manerano. Come. Ndinoda unamata neni. It's okay. Andisi kuzokumanikidza. But if you feel you want to pray together with us, can you join us outside there? We are going to have a special prayer there. Unongouya wega. Tiwane nguva yekunamata eutane madire. Can you come forward? Simba rino shamisa mu. Come, uya tinamata. Kana uchida unamata nini uya? Aripera da unamata nesu. Come. Feel mwara taura newe. And you want this power, just come forth so that we have time to pray. Kazoerenga poa kutaura. Anoti ndarwa kurwa kwakanaka mari. Achengeta kutenda. God bless you. I fought a good fight. Chiwika shama, a fight. Kutorwa. Enda udisimba rako. Chinokukwadza. Don't do this at all. You only need the power of Jesus. Sazitambudza. Onda izedu. Ondo ndeyamari. Ndanoda unamatane mumwe. Just come so that you have time to pray. Then come. Uyatinamati. Uyatinamati. Iwewe uyatinamati. Na unamatane. God bless you. Then mwada undichoina. Come. Uyatinamati. Then mwada undichoina manerano. God bless you my brother. Then mwada unamatane. Come. Uyachama. Sanyeperwe. Kune simba. When people are explaining the power of sin, pane pavanosiya pandoda zvakaitwa Jesu pamuchinjikwa zvitete pane zvakaita chivi. He resurrected from the dead as a clear confirmation. We have got a victory over sin. Come. Uyashama. Na unamatane. Come. Anjadzi yangu. Kwakanaka here no more. My brother. Kwakanaka here no more. Babangu. Kwakanaka here no more. My vangu. Kwakanaka here no more. God bless you. Tiani Mungu. Adaundichoina. Now I'm about to pray. Tiani anoda matane. God bless you. Tiani. Satan naro na mweya mchwe. Shaman. Satan naro. Baba pawakadzoka nemwana wawo. Akaita unga asina kumbobvira abatwa nemweya chini. Kachifamba kari boldly and confidence. Kana paina anogona kuchinja vanhu. Inhanda yasimba iyi. Simba riri maoko aJesu. Kana neni ndori dawo. Merenyi makadaro. Unoziya kudhara waiti ukaparidza ona madhimoni achidonha. Mazuva ano kudzokora sezvamakandiita izvo. Anenge achikuyewa. Chitaura kuti unotaura kuti kudi iwe. Haziregeki mbanje. Haziregeki sekumhanya. Haziregeki bamnini. Haziregeki. Kune simba rakakorera chivi pamuchinjikwa. Isimba raJesu. Ndandipe vanhu simba. Anoti vese vakandigamuchira ndakavapa simba kuti vanzi vanakomana nevanasikana. Kwete weng'anga kana muprofita asi waMwari wokudenga. Before we pray, don't die with a non-sin or habit. This is your time. Delay is fatal. Atinamate. Baba vedu vari kudenga. Tinokutendai manheru ano. Tinokutendai nekutichengetedza sevana venyu. Tinotenda nerukoko Clarion Call yamaita manheru ano ekutideedza kusununguka. This is the night of deliverance. Varesista ameno. Tenderei tigone kurinaunza basa akaipa. Vauya kuno havana kunyara. Havana kutarisa munhu asi vatarisa imimi nekudzikunurwa. Notenda nerudo rwamakatiratidza pamuchinjikwa rekuti dzikunura. Vamwe varesista avo asi vanorara hope dzinotyisa. Vamwe vanoshanyirwa nemweya tsvina muusiku. Manheru ano patiri kuuya kwamuri tiregererei. Patichabuda panze kunonamata vamwe vatijoinewo. Vari pano Mwari wedu vatungamirira vamwe vana vadiki vamwe vakuru. Chengetai future yavo. Muvape kubudira mukati meupenyu. Mudzinge mweya yetsvina mukati blood ligaments akaitwa nemuvengi paupenyu hwavo. Notenda nemuranda wenyu wamashandisa Elder Selemani. Mweya mutsvene utungamirire utipe kurara kwakanaka. Kumbira kwedu nekutenda muzita raJesu muponesi wedu. Amen.
Inze tenzi muwene mtanene mononore uya mweya wangu unodisae mwe ishe mononore uya inenda pumuka kure kumakomo napumuka kurende musha ondi torende pinze modanga ishe mononore oya andinaba jimbo ekorara ishe mononore oya ndetarise ndawane upenyo ishemo mondonore oya ndapomoka kureko kumakomo ndapomoka kurene mosa onditore pinze modanga ishe mononore uya nzira yangu inonditambudza ishe mononore oya ndakatarisira rudo rwenyu ishe mononore oya ndapomoka kureko kumakomo ndapomoka kurene nemusha onditore ndepinze modanga ishe mononore oya ememosa arase kuzishora kwangu ishe mononore oya mundinze mukuna mata kwangu ishe mononore oya ini ndapomoka kureko makomo ndapomoka kureko hayi ndapumuka kurene kumusha ishe vanodana mwana wa mai vangu unotambira wapumuka kurene kumusha chero taenda kure naye zvinenge zvakaita sei unotidana pamberi pake unotidana hai musarase kuzvishora kwangu mponesi ndarirai ndouya pamberi penyu ndiregererei mponesi minamato inoitwa nevana venyu changamire tinokumbira kuti baba mutitambire taenda kure nemi takatapotswa vamwe vapotswa neupombwe vamwe vapotswa nekuuraya vamwe vapotswa vamwe vaitwa zvinoshamisa zvinotadzisa zvinotitsisa pamberi penyu asi mponesi tinoda kutendai mangwanani ano maita mponesi ndekutidana tinouya pamberi penyu ishe kwai ndapumuka kure nekumusha ishe ndavuya pamberi penyu ndadzoka pamberi penyu ishe come on yes mina izulile kutezi sitabene izulile kuteneka ya mangitate mina ngelete spayeni oza mkololi oza mina izulile kutezi sitabene izulile kuteneka ya mangitate ilete spayeni oza mkululi oza pedgone muchinja
mchinjiko pane sime kwaro mvura yekurapa yabva kuna Jesu pedyo nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese pedyo nemuchinjiko mutsawandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu pedyo nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese pedyo nemuchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumabvute awo pedyo nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese pedyo nemuchinjiko ndorinda ndowimba dakara ndizosvika mhiri yokwerwizi pedyo nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Enza Jesu naye samjeyane osewenza minaye seyatoye famjeyane achakoa tezia lonaye tiram achasom kopatosom yeane achapendoram yerepa nanditume kanavu singabirinyanza kanako shumayera rawayetene wakako tendereza kanawo serenge rose kanawo sepahuro tawura rudo rajeso otea katifira kanawu seremorende parose vareseone ochina keza kudenga kunowa awo penyo nemina mato neshipo oita kuda kwake ugafa nane na Aaron kubaze ramparo
ese